Mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva inoi, aiwa takuona kuti situation iri very tight. Pamuona kuti aiwa in his bid kuda kuextenda the constitution kuti allow kuti atonge svika 2030. Panguva inoi toona kuti aiwa ari kureceive stiff resistance. The people vari kujamuka vachiti aiwa 2028 mutungamiri wenyika yeZimbabwe ufanira kustepa down. Sanapinda mashoko atona investigation yarohwa nema-CIO, vakomana vobuda panapa vachibata mapapers vachiti aiwa vanhu vachadi mutungamiri wenyika yeZimbabwe. And subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa with the Harare Times vanodanira vachiti a survey reportedly conducted by the Central Intelligence Organization CIO found that 82% of the respondents rejected the proposal to extend President Mnangagwa's term of office. It is reported that the recent public opinion surveys commissioned by Mnangagwa's administration suggest that the majority of Zimbabweans are opposed to the idea of amending constitution to extend his term of office by another 2 years. Tomasvika kuda panapa icho yakatogwa nema-CIO vachiti aiwa panapa taita investigation 82% panapa tikuona kuti aiwa vakomana vari kuti Mnangagwa ngastepe down zvake aende kunozorora. Noda kuti people aiwa vari kuona kuti havasi kusevewa, ma-citizens ari kungoramba ari sidelined and neglected. Vakomana vari kuzadza mapockets avo. Tiona pa this point in time tiona ma-war veterans panguva ino pamwe the military. Vakomana panguva ino havasi kunyaso kuzivikanwa kuti vakomana position yavo chaiyo aiwa iri papi. Tiona ma-war veterans achiramba ma-bribes ari kubva with the ruling party ZANU-PF vachizama kuti vaanyengetedze kuti vaaccept kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe atonge svika 2030. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abva comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.